Dziripi? Dzabamuka iwe. So uchibvunza zvinhu zvaunenge uchitodhabhura iwe. Obvious dzaenda kwa magondoko kunopochwa vanhu masupa avo. Dzanga dzakapfeka iko nhasi, dzanga dzisina kupfeka gabhadhini here? Haa, dziya dziya soka. Mukadzi wacho ndiye problem. Hanti ndakanzwa musi uno achitodziti baba Shomoli pfekai sama kani. Pfekai sama. Sama ndiyo ipi iyoyo? Ha iwe, chisheti chaMuradha so hauchizive here? Chakanyorwa nzi you fools from Africa kumusana uku chakanyundura kubheroko so. Hii iwe shuwa here ndozvadzakatopfeka izvozvo? Ah, sekuru soka. Seko vachida kutinyadzisa kudai so nhaiwe. Ha iwe kutochema izvozvo malaita aziwa ndo angacheme. Inzwa sha, dzarova shetswa dzeiyo iyeka, bva dzati shotswa rekaki kaipedipo paya. Hii ukunyepa iwe. Ndikutokuudzaka, dzadaro ka, dzabva dzarova takini. Dzapedza bva dzati foko na shuya dzenonhuwa iya iya. Yakabhenda iya here imi sekuru Oshasi? Eheka, ko dzine imwe bhutsu here? Wakambona type yana Muradha nguva iya ichitenga tsubu here? Vanotosarudza kutenga zvaokirangu pane kutenga tsubu. But toita sei nemudhara uya uyu? Hii iwe, I hope dzadzisina masocks adzo ayaya. Ndoadzanga dzinawo zvemasocks adzo adzakapuwa pakafa sekuru kwamusana aya anosvika mumabvi. Dzabva dzapfeka maglazi epingi ekushow aya aya. Bva dzatema serious. Hanzi maenda anenge achinditiza muroad achiti ndiri mudhikazi. Hii haa sekuru dzomakisa mana. Kwadzimai vacho vanoregerereko kutsiura mana. Ah ah, Modza. Iwe ungatotaura nezvamodza vangu tiri kutaura nezvemunhu anoziva simetsi here? Modza vangu vaya pasimetsi igatsa last zvekudaro kana wazoraga. Haa gogasi mahwani manje. Ndakadziona musi uno dzakapfeka katisheti kadzo kepingi kai kane kola kakanyorwa kunzi baby girl. Bva dzapfeka nejeanskirt yeblue yaisvika kumakumbo kune volcano. Apa dzisina masocks. Haa mahwani. Asi toita sei neteam iri because hai zvazviko izvi. Ini ka last time ndakazoti Muradha achiwa consultation kufazviko kuzoona mabhuku. Ndakazongoona shasha yabudikira yakarova zva hipster raMhodza. Ndofunga Mhodza ndowanga watoronga smart racho. Bva dzati formal shirt yecheki cheki. Kwakurova foko nadzeye bva dzati takini. Hii kunyeba. Saka wakabva waita sei? Ndiri kuita kuona kavhidhiyo kacho kezvakaitika. Hama wami, ndakatongotanga kuridza tsamwa ndichitarisa kusaidhi. Majizi andandinawo akabva tondibvunza kuti ko wagwizi mukuru. Ndikati ah dhedhi vangu vanobhohwawo mana. Vatuma futi garden boy kuya kuzondonera mabhuku. Hii ende hamuite. Kwenini handiti madays andaive kuvhaye vakamboya baba wako kuzondiona. Iwe iwe, hakuna kuti baba vangu, ndasekuru vako. Iwe ndisiye. Vakauya mai mwana vakatochena chena bhoo paye. Tikamhoresana zvakanakanaka vakachiti vadzitanga manje nyaya dzemapundu. Hanzi ndine garden rangu kumusha uku reFlorida neRosojema. Dai zvitombodaidzwa kunzi Florida zviri nani zvemabridge. Inenge ichita kunzi Fluoride, noroded. Haa ma1 vadambogariswa pasi mawanzwa kuti sekuru nagogo takumbokuitisai malesson edressing nemutauro. Haa feya unyepi because level reuzungairo hwacho ka haa hariite wangu. Munhu hanti unouya wakadhibha here then wochangamuka kana wasvika pataundi wokwanisa kukoperawo skiri waiziya kwete kubva tichilanguage chako ichocho chekurutsu nacho patonazi hanzi makasimba here cherebere. Ii haa pakaipa kani apa adzimai vacho havatsiure ka. Chiiko nagogo nhaiwe inga vakakurira muHarare wani. Ah, Harare ipiyo inozikanwa naMhodza. Mhodza vakakurira kumapurazi kuHopley Hameno kanga kanzvimbo kanonzi Aikoti Soka vaigara. Ndo Harare here iyoyo. Plus type yana Mhodza yaya kanogona tinoti murume ari kubuda ine mbovha. Yobva yamusiya akadaro. Ii iwe vanenge vachizviitirei izvozvo? Kwana mudhara akatsukunya akaziva. Itimu remagirlfriends waiziya. Saka Mhodza inenge yakatongonokalculata kuti handingambodze munhu kuti gadzirisa kupfeka kuti inonoonekwa nana poreketi kunze uko. Ukunzwa mfana wangu? Haa pakaipa shem zvatinomboneswa kuHarare. Apa gogazi nekaunga taiti kayo soka inopfeka kanenge vakadzi vanorwa wrestling. Dudzai mudiwa kana usisasandide ini handidi zvinondinetsa ndibudirewo pachena nhoroondo dzako dzondizvimbira ndave kukusemesa kana usisasandide unodireko kundipozera inde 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 mama. Hii iwe sekuru varimo. Haa aya mahwamba aya. Iwe mabridge okuenda kaniyo. Unovhurika here musikana iwe? Wadi kutaura kuti muradha arimo. Ya ya ya. Hata takarara zvedu mumba umu nawadzimai. Nhai sekuru asina gogo varimo kani mubedroom. Oo, ya warimo kubva makuseni wari beba kuenda kumusika kwawari kutemewa nomusoro. Ii sekuru saka mazvinzwa? Oo, ya tazvinzwa zvese zvomamuchireketa. Ee mumbojoka zvinotengewa navanhu vanokonesa kupfeka fani. Isu zvedu zvimusabate ba. Ndidi kuona ba munhu anobata chikafu mumba munomu. Ndatopedza nemi so. Ya mai Oshomori, uya tiende kotenga machips vanhu vairi vasingakone ba kupfeka. Haa pakaipa. Ndabva ndaita kupera simba. Ndwayezvo.